Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chekupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechiShona. Ino ndiyo yave chechi yako, chipinda tinamate. Haleluya! Ndinokuchingamidzai zvakare pachechi yedu yatinoita pamhepo yeChrist Embassy. Ndoda kuti muzvipe nguva yekuti tinamate. Pastor vakatidzidzisa kuti mwedzi uno uyu mwedzi wekuti tinge tichiprofita, tichitaura kumamiriro ezvinhu zveupenyu hwedu. Saka ndoda kuti izvozvi titore nguva yekunamata. Kana tapedza kunamata, tichaverengerwa Rhapsody, tozoimba nokurumbidza Mwari, tozodzidza shoko raMwari. Ndoda kuti mugare pamwe chete nesu, musaenda kure. Haleluya! Ikozvo ndoda kuti mungotora nguva yekunamata muchienda Mwari, muchitaura kuzvinhu zveupenyu hwenyu, muchiprofita kumari dzenyu, kubasa renyu, kuutano hwenyu, kumhuri dzenyu, kunyika yenyu, kune zvese zvamunoda kuti zvishanduke. Imimi ndimi mega munogona kuzvishandura pamunotaura nemashoko enyu nemuromo wenyu. Ndoda kuti ikozvino mutore nguva tinamate. Ngatinamatei. Baba, muzita raJesu, ndoda kutendai neshoko renyu panguva ino. Ndoda kutendai nokuti mwedzi uno mwedzi wekuti tinogona kushandura zvinhu kuburikidza namashoko edu. Ndinotaura nokupupura izvozvi kuti mwedzi uno nemwedzi inotevera tiri kubudirira, tiri kukura munyasha, tiri kukura mukuziva shoko raMwari. Ndinokutendai zvakare nokuti mari dzedu dziri kuwedzerwa muzita raJesu. Mari dzichiuya kwatiri zvisina kupokana, zvisina kudzivirirwa. Ndinokutendai nokuti izvozvi muupenyu hwedu Patinodzidza shoko raMwari, tiri kusimudzirwa kuenda pane chimwe chinhano chokuhwinya kubva pane chimwe muzita raJesu. Ndinokutendai nokuti utenda nezvirwere nekushaya zvese zvakakundwa nokuti ari matiri ndiye mukuru kudarika ari munyika. Ndinokutendai nokuti tiri vakundi nokupfurikidza. Takakunda nyika, takakunda zvirwere, takakunda rufu, takakunda kushaiwa, takakunda matenda muzita raJesu Kristu. Baba, ndokutendai nokuti shoko renyu riri kukura nokubereka zvibereko muupenyu hwedu sekukura kwakaita paEfeso. Riri kukura muupenyu hwedu, riri kukura munyama yedu, riri kukura mweya yedu, tiri kukura isu pamwe chete neshoko raMwari muzita raJesu Kristu, kuti patinotaura mashoko edu anobereka zvibereko zvakanaka. Ndinokutendai negoho, goho rinobva pamashoko edu. Ndinotaura nokupupura kuti nzira dzedu dzakajekeswa, nokuti shoko renyu mwe, chiye, chiedza panzira dzedu. Muzita raJesu Kristu, tinofamba muchiedza, tinofamba mukururama, tinofamba muutano, tinofamba mukubudirira, umwe noumwe wedu, muzita raJesu. Tinofamba musimba roMweya Mutsvene, muzita raJesu Kristu. Tinofamba muupfumi, muzita raJesu Kristu, nokuti shoko renyu, Baba, utano kunyama yedu. Tinofamba muutano, zvirwere zvakakundwa, muzita raJesu Kristu. Amen. Ndoda kuti titore nguva zvakare izvozvi yekuti unamate zvakare, unamatire mhuri yako, unamatire zvamunobata namaoko enyu. Bhaibheri rinoti zvamunobata zvichabudirira. Saka kuti munamatire zvamunobata namaoko enyu kuti zvibudirire gore rino iri, even pamunoshanda muchidzidza shoko raMwari, ribereko zvibereko zvinobatika zvokuti munogona kuzoona mupupura kuti zvirokwazvo Mwari vakandiita zvakanaka mugore rino iri. Ngatinamatei. Baba, muzita raJesu, ndinokutendai. Ndinokutendai neshoko renyu. Ndinokutendai nokuti mabasa edu ese akaropafadzwa. Zvatinoita zvese zvakaropafadzwa. Zvatinobata zviri kubudirira. Muzita raJesu, mhindu dzedu dzese dzatinoita dziri kubudirira nokubereka zvibereko. Muzita raJesu, dziri kutipa goho guru. Muzita raJesu, zvatinoita, simba redu ratinopedzera nguva tichiita, zviri kubereka zvibereko. Patinoparidza vhangeri, zviri kuunza mweya yakawanda kuna Kristu. Muzita raJesu Kristu, ndinokutenda nekuti shoko renyu riri kukura, riri kuenderera mberi. Muzita raJesu Kristu, isu tiri kukura mukuriziva. Muzita raJesu ndinonamata. Haleluya. Ndoda kuti iko zvino tingonamata, utore nguva uchimbonamata nendimi. Bhaibheri rinoti unonamata nendimi Unotaura namwari, uyezve unonamata nendimi, unovaka mweya wake. Kana kuti patinotora chinguva chineko zvino muchinamata nendimi, munamate muchiziva nokunzwisisa kuti muri kuvaka mweya wenyu, uyezve muri kutaura namwari, muri kushandura zvinhu munyika yezvemweya, nokuti muri kutaura namwari pachake. Ngatinamatei. Haleluya. Mashekerebo satariamande rikomonderebo chaliradabasheke monta kashakarabaye moseke de brashta liante kosalia tiamonde brashte kizomande barekese liantarabashakarabrodemontarabaya moshakaya baleke likorabajanta bradelia kanta brosto rokobonterebocha maleke de brashta kirabale brande liatrokashe bradika mande groste rekemonde barekosa mashekeria mande bralika mande krashta rikabasatarabaya manterededebosatarabaya kamaleke de bonta mokaya maleke de bonta braka delebo shaka kirabaya kamasete likozata mayaka balende, in the name of Jesus. Haleluya. Baba, ndinokutendai muzita raJesu, amen. Ndoda kukurudzirai kuti pamunenge muri mega nguva nenguva, mudzidzire kunamata nendimi, murambe muchinamata nendimi, nokuti Bhaibheri rinoti pamunonamata nendimi munovaka mweya wenyu uye munotaura namwari. Haleluya. Ndoda kuti iko zvino tiverenge Rhapsody redu, tienderere mberi. Haleluya. Chidzidzo chedu tinochipiwa namufundisi Chris. Vanoti iwo, "Simbisa rutendo rwako uchishandisa shoko raMwari." Ndima yekuvhura nayo inoti Ruka 21 ndima 23, inoti, "Asi vachava nenhamo vane mimba nevanomwisa nemazuva iwayo, nokuti kutambudzika kukuru kuchavapo panyika nokutsamwa pamusoro pavanhu ivavo." Shoko raMwari ndiro chokwadi. Zvimwe zvinhu zvingaitika hazvo, asi hapana chimwe chazvo chingarifumura, hapana chingariita renhema. Shoko raMwari harikundikane, rinoita zvarinotaura. Kune vamwe vanhu vanoti vanonamata, asi vanoti minamato yavo haipindurwi. Vamwewo vanochema, vanoti vakapa kuna Mwari, asi havana chavakagamuchira. Vamwewo ndo vanoti, "Ini ndave nenguva ndichitaura shoko raMwari, ndanga ndiri kuritaura ndichida kuporeswa, asi ndichiri kurwara." Iwe unogona kunge uri mumwe wavanhu vakadai. Pane chimwe chinhu chaunofanira kuziva. Hongu, izvi ndizvo zvanga zviri kuitika kwauri, asi hazvifaniri kuita kuti usavimba neshoko raMwari. Haleluya. Unofanira kukura mukuziva shoko raMwari. Shoko iri rinofanira kugara riri mumuromo mako. Hapana chinhu chinozogona kumirisana newe. Unogona kunge wava nemazuva uchishandisa shoko iri, asi zvaunoda zvinogona kunge zvisati zvaitika. Izvozvo hazvirevi kuti shoko raMwari riri kukundikana. Shoko raMwari harina charinokoniwa kuita. Kukura pachikristu chinhu chinotora nguva. Kushandisa rutendo hachisi chinhu chaunogona uchitanga, chinhu chinotora nguva, asi unofanira kuramba uchidzidzira. Unozopedzisira wava nyanzvi. Unotanga usina ruzivo rwakakwana, unenge usingazivi zvinodiwa. Ndicho chikonzero zvichida nguva. Saka unofanira kuramba uchidzokera kushoko raMwari, unofanira kuramba uchirishandisa rutendo rwako. Ramba uchisimbisa rutendo rwako, unorisimbisa neshoko raMwari. Hareruya. Panogona kunge paine nguva yakawakada kuwana imwe mari. Unogona kunge wakashandisa rutendo rwako kuita izvi, asi unogona kunge usina kuwana mari iyi. Usaora mwoyo, ramba uchiwedzera rutendo rwako, ramba uchirusimbisa. Unozogona kukunzira mari yauri kuda iyi. Unogona kunge wakambotora mwedzi 6 kuwana mari yacho. Chizviudza uchiti, "Rwendo runotevera ndichaiwana mumwedzi umwe chete." Wochitanga kudzidza shoko raMwari. Tanga kurifungisisa nokuridzeya mumwoyo mako. Ita izvi uchivavarira kuwana zvauri kuda. Izvi ndizvo zvaunoita uchidzidzira upenyu hwerutendo. Usambosiya kushandisa shoko raMwari. Mira wakasimba. Shoko iri rinogona kukubatsira kukunda zvinhu zvoupenyu. Rinokukundisa nguva dzose, saka unofanira kuvimba naro. Namata uchiti, "Kristu ndivo dombo rangu, pavari ndipo pandakamira. Nokudaro rutendo rwangu rwakasimba, haruzununguki. Rutendo rwangu rwakamira pashoko raMwari. Shoko iri harikundikani. Ndinokurira zvinhu zvoupenyu. Ndinoita zvinhu zvinofadza. Ndinotonga. Ndine simba. Ndinotonga zuva rimwe nerimwe. Ndinobudirira zuva rimwe nerimwe. Muzita raJesu. Amen. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti 1 Timothy 4 ndima 8 na1 Johani 4 ndima 8 naVahebheru 11 ndima 6. Mwari vakuropafadzei. Kubayana. Hareruya! Tinotenda Mwari nokufara kuti tasangana zvekare pachechi yedu yepamhepo. Ndinotenda nokuziva kuti muri kuropafadzwa kwamuri ikoko. Muri kubatana pamwe chete nesu. Chimwe chatinogara tichikukurudzirai ndechekuti pamunopinda chechi yapamhepo iyi, musangoti zvamunenge muri mega monzwa makasununguka kungoti muno pachechi iri kufambira mberi, muri kuita zvimwe zvinhu, muri kunwa tii kana kuti muri kuita mabasa amunoita. Aiwa, kurudziro yedu ndeyokuti garai panzvimbo imwe chete pasina munhu anokukanganisai, muri moga kana kuti muri boka, makananga chinhu chimwe chete. Mopinda chechi motozviudza kuti ndaamuchechi. Jairirai izvozvo, motozviudza ndaamuchechi. Motanga patinonamata, monamatawo. Tatichinamata tichiprofita kuupenyu hwedu, motaurawo muchiprofita kuupenyu hwenyu saizvozvo. Patinoverenga chidzidzo chedu cheRhapsody, moteererawo kana munacho pamuri ipapo, mochiverengawo pamwe chete nomuverengi anenge ari pano. Patinenge taakuimba tichirumbidza Mwari nokunamata Mwari, motorumbidzawo Mwari nokunamata. Kana ukaita saizvozvozvo, ndokushanda kunozoita shoko raMwari mukati meupenyu hwako. Shoko raMwari rinogona kushanda, Mweya Mutsvene vanenge vachikushumira mukati meupenyu hwako. Hareruya! Regai tivhure nomunamato. Baba, ndinokutendai, ndopa mbiri nekuzo kwamuri. Ndinokutendai nokuda kwokunaka kwenyu, nokuda kwenyasha dzenyu. Ndinokutendai nokuda kwenguva yamatipa yokusangana tichidzidza shoko renyu, tichishumirwa neshoko renyu, tichishumirwa naMweya Mutsvene. Tinogamuchira shoko iroro, tinovhura mwoyo yedu, tinovhura mweya yedu kugamuchira shoko iroro. Ndonamatira mumwe nomumwe ari kupinda chechino nhasi neni. Ndonamata ndichitaura kuti chishamiso chinoitika mukati meupenyu hwake nezita raJesu Kristu. Anorwara anoporeswa nhasi muzita raJesu Kristu. Ane akatsimbirirwa namadhimoni, madhimoni iwayo ndinorayira kuti abve nhasi nezita raJesu Kristu. Panouya shoko raMwari, mweya yese yetsvina inoenda. Panoita shanduko mukati meupenyu hwavanhu, mukati memiviri yavo, mukati memhuri dzavo, mukati memari dzavo. Shoko raMwari riri kushanda iko zvino patinoritaura kudai. Mweya Mutsvene vari kushanda vachishandisa shoko iroro mukati meupenyu hwomumwe nomumwe abatana nesu kunamata muzita raJesu Kristu. Hareruya, amen, hareruya. Ndisati ndaverenga pandinoda kuti tiverenge nokudzidza chidzidzo chatoda kuti tidzidzidze, regai ndingokurangaridzai chimwe chinhu. Tine zvidzidzo zveRhapsody of Realities. Zvidzidzo zveRhapsody izvi, kurudziro yedu ndeyokuti zuva rimwe nerimwe, kunyanya mangwanani uri kumuka, zvipe tsika yokumuka uchiverenga chidzidzo chako icho cheRhapsody. Ndo shoko raMwari, ndo chidzidzo chinokubatsira kupinda mushoko raMwari kwezuva iroro. Ndo shoko raMwari rinenge riri kuuya kwauri musi iwoyo. Saka musadarikirwa nezvidzidzo zveRhapsody. Zviverengei, ndokudya kwenyu. Sokudya kwamunoita chikafu, sokudya kwamunoita zvokudya mangwanani, masikati, manheru, musingadarikiri zuva, musadarikirawo kudya shoko raMwari. Mateo 4 ndima 4 inotitaurira kuti munhu haagoni kurarama nechingwa chete, asi anorarama neshoko rimwe nerimwe rinobuda muromo maJehovha. Iwe, takataura nechekare muzvidzidzo zvapfuura, iwe uri mweya, hausiri nyama. Saka usangosimbirira kupa zvokudya kunyama yako, iwe pachako uchiondoroka, uchifamba usina chawadya. Tanga wapa zvokudya kumweya wako anova iwe chaiye chaiye. Hareruya, amen. Svondo rakapera takatora nguva yokumbotaura pamusoro paMweya Mutsvene nokutaura nendimi. Ndoda kuti ndibate chidzidzo ichocho zvekare, tifambire mberi nacho, titsanangure zvimwe zvinhu zvatinogona kunge tisina kunyatsotsanangura nokuda kwenguva yatanga tinayo pasvondo rapfuura. Ndoda kuti ndichatanga kuverenga muna Mariko 16, ndima 17. Kwanzi, "Zviratidzo izvi zvichava navanotenda: vachabudisa mweya yakaipa nezita rangu, vachataura nendimi itsva." Hareruya! Chimwe chinhu chatakasimbisisa musvondo rapera ndechokuti kana munhu achinge azvarwa patsva, ano chinotevera chinofanira kuitika kwaari ndechokugamuchira Mweya Mutsvene. Anofanira kuzadzwa naMweya Mutsvene. Ndozvatakaona muna Mabasa yokutanga ndima yesere. Kwanzi, asi muchagamuchira simba kana Mweya Mutsvene vachinge vauya pamusoro penyu. Hareruya. Saka Mweya Mutsvene, unofanira kugamuchira Mweya Mutsvene. Wagamuchira Mweya Mutsvene, tikati chimwe chinhu chinoitika kana uchinge wagamuchira Mweya Mutsvene ndechokuti unotanga kugona kutaura nedzimwe ndimi. Zvino Jesu ndo vari kutaura mashoko ataverenga. Vari kuti kwanzi zviratidzo izvi zvichava navanotenda. Nava mashoko vanga vari kuti zvinhu izvi ndo zvichaonekwa pavanhu vanotenda. Uri mutendi here? Hongu. Zvinhu izvi ndo zvinofanira kuonekwa pauri. Vanhu vachikuona, haufaniri kungovaudza kuti ndiri mutendi chete. Unofanira kuvaratidza kuti uri mutendi nokuita zvinhu izvi. Bhaibheri rinoti kwanzi rutendo rusina mabasa rwakafa. Mabasa acho ndiwo aya atiri kuona. Kwanzi zviratidzo izvi zvichaonekwa pavanhu vanotenda: vachabudisa mweya yakaipa nezita rangu, vachataura nendimi. Saka kutaura nendimi chinhu chinoonekwa pavatendi, rupawo rwavatendi. Ndo zvinovasiyanisa navanhu venyika ino. Vanhu vanotenda Jesu Kristu, vaKristu, vanhu vakazvarwa patsva, vano mumwe mutauro wavanogona kutaura usiri weShona, Ndevere, Chirungu. Vane mumwe pamusoro wavanogona kutaura usingagoni kutaurwa nevamwe vanhu vese vese. Ndo zvaunofanira kunyatsonzwisisa izvozvo. Saka ndosaka muchiona ndichikurudzira kuti mutaure nedzimwe ndimi, nokuti ndo rupawo rwacho, ndo zvinokusiyanisa nenyika. Zvakafanana nokuti kana vazhinji venyu munonzwisisa kuti kana uchinge wapinda kuchechi, vazhinji venyu munonzwa kuti zvandaa kuchechi, ndaakuda unifomu, ndaakuda bhuku renziyo, ndaakudawo Bhaibheri. Nemhakei? Nokuti wakaudzwa kunzi kana muKristu anofanira kunge ane Bhaibheri rake. Ndo zvawakaudzwa izvozvo. Zvino ndaakuwedzera zvimwe zvaunga usati waudzwa. MuKristu ane mumwe mutauro waanotaura nawo. Akasava nomutauro uyu, anozoita benzi kana aakushanda munyika yomweya, kana aakushanda nokubata nezvinhu zvomweya. Takataura musvondo rapfuura kuti mutauro wendimi uyu ndo mutauro watinoshandisa unoita kuti tigone kutaura zvinhu zvinogona kunzwisisiwa zvakajeka nyangwe nengirozi. Hareruya. Zvinogonawo kuti zvinzwisisiwe nyangwe naMwari. Regai ndiverenge zvakare kuna 1 vaKorinde 14. Takambotarira tarira ndima dzanga dziri imomomo. Kwanzi 1 vaKorinde 14 ndima yechipiri, kwanzi, nokuti unotaura norumwe rurimi haatauri kuvanhu, asi kuna Mwari. Kureva kuti mutauro wendimi uyu kwayo ndo mutauro unoita kuti tigone kutaura naMwari zvakajeka. Mutauro wevanhu watinoshandisa uyu hauna kunyatsojeka, une zvimwe zvaunosiyirira, une zvimwe zvinhu zvausingagoni kunyatsobudisa zvomweya. Rangarirai kuti pandima yechi4, pandima yegumi nesere, regai tiitarire zvekare ya 1 vaKorinte, 1 vaKorinte 14 iyoyo. Haleluya. Kwanzi ndima yegumi nena, 1 vaKorinte 14 ndima 14, kwanzi, nokuti kana ndichinyengetera norumwe rurimi, mweya wangu unonyengetera, asi kufunga kwangu kunoshayiwa zvibereko. Kana ndichinyengetera norumwe rurimi, kutaura kuti mutauro wendimi mutauro wemweya. Kana ndakutaura nendimi, mweya wangu ndiwo wakunamata. Zvino takataura, takadzidza nechekare kuti mweya wako ndiye iwe pachake. Saka kana usingatauri nedzimwe ndimi, uri kuomesera mweya wako. Mweya wako unoda kutaura naMwari, mweya wako unoshuvirawo kutandadzana naMwari, asi hauna mutauro wokutaura naMwari. Hareruya. Saka heino kurudziro yangu: shuvira kutaura nedzimwe ndimi, tsvaka kuti ugone kutaura nedzimwe ndimi. Paunonamata paya paya, ndinoziva kuti patinonamata pano tine nguva dzatinoti ngatitaure nedzimwe ndimi. Kuda nguva iyoyoyo hauna kugona kubudisa dzimwe ndimi dzachona, zvipe imwe nguva wawo wega. Muka mangwanani uti, "Mwari, ndinokutendai nokuti ndakazadzwa naMweya Mutsvene. Ndinogamuchira mutauro wendimi." Saka ndaakutanga kutaura nedzimwe ndimi iko zvino. Wapedza kudaro uchitanga kutaura nedzimwe ndimi. Mweya Mutsvene havasi benzi, vanokupa mashoko acho. Saka usanetseka hako uchiti zvino ndozozviwana kupi. Aa, zvose zvatinogamuchira kuna Mwari tinozvigamuchira norutendo. Saka kana wagamuchira norutendo saizvozvo, wochitanga kutaura nedzimwe ndimi. Hareruya. Saka kuda wakanditeerera asi hausati wagamuchira Jesu, hausati wazvarwa patsva, ndoda kuti ndinamate newe kuti uzvarwe patsva. Hareruya. Teedzera mumashure mangu munamato uyu uchirevesa. Paunopedza kuunamata unenge wava mwana waMwari, unenge wava chisikwa chitsva. Iti: Mwari vari kudenga, ndinokutendai nokuti imi makandida, mukanditumira Jesu kuti vandifire pamuchinjikwa, kuti kana ndikatenda kwavari ndisafa asi ndiwane upenyu husingaperi. Ndinouya kwamuri nhasi ndichikoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinopupura nomuromo wangu kuti Jesu ivava ndovava Ishe weupenyu hwangu, ndovava kutonga upenyu hwangu, ndovava kunditungamirira. Muzita raJesu ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndinopupura kuti ndava chisikwa chitsva, ndava mwana waMwari. Zvekare zvose zvapfuura, zvose zvava zvitsva. Matambudziko ekare apfuura, zvirwere zvekare zvapfuura. Ndava noutano hwavamwari, ndava noupenyu hwavamwari mandiri, muzita raJesu, amen. Kana wanga usati wanamata zvekare munamato wokukoka Mweya Mutsvene kuti vapinde mauri, uzadzwe naMweya Mutsvene, ndoda kuti utevedzere zvakare munamato uyu uchirevesa kuti ugogona kuzotaura nemutauro wendimi watiri kungotaura pamusoro pawo uyu. Iti: Baba, ndinokutendai nokuti makandiponesa. Ndinokutendai nokuti ndava mwana wenyu, ndava chisikwa chitsva, ndava noupenyu hwavamwari. Makandivimbisa Mweya Mutsvene, saka ndinokukumbirai kuti mundizadze naMweya Mutsvene. Ndinogamuchira Mweya Mutsvene mumweya mangu. Ndazadzwa naMweya Mutsvene, ndava nezvipo zvaMweya Mutsvene, ndavagona kutaura nedzimwe ndimi, ndavagona kuprofita. Ndinokutendai. Kubva nhasi pandinonamata ndinotaura nedzimwe ndimi, muzita raJesu Kristu, amen. Areruya. Saka waita saizvozvi, waakugona kutaura nedzimwe ndimi. Ndo zvawavafanira kuziva izvozvo. Saka paunonamata kubva iko zvino, zvipe nguva yekutaura nedzimwe ndimi. Kana uine uri kusangana nedambudziko mukuita izvi, tinyorere, taura nesu, utizivise, tigogona kukubetsera, tishande pamwe chete newe, tibate pamwe chete newe kuti ugone kutaura nedzimwe ndimi, nokuti mutauro wakakosha waunofanira kushandisa pakunamata kwako. Hareruya. Ndinoti makorokoto, makorokoto kune imi vazvarwa patsva, makorokoto kune imi magamuchira Mweya Mutsvene. Upenyu hwenyu hwashanduka zvachose. Regai ndingotora nguva yekunamata ikozvo tisati tapedza. Regai ndikunamatirei, chikuropafadzai. Baba, ndinokutendai nezita raJesu Kristu. Ndinokutendai nokuda kwomumwe nomumwe wabatana nesu pachechi yedu pamunamato wedu wanhasi. Ndinokutendai nokuda kwokuvashanyira neshoko renyu namweya wenyu. Upenyu hwavo hwashanduka nezita raJesu Kristu. Satani, ndokurayira, bvisa ruoko rwako kubva pamusoro pomumwe nomumwe wavo. Ndinokudzingira kure, ndinodzinga kure zvirwere kubva paupenyu hwavo nezita raJesu Kristu. Ndinotaura kushanda kweshoko raMwari nokushanda kwomweya waMwari mukati meupenyu hwavo, mukati menyama yavo, mukati memhuri dzavo, muzita raJesu Kristu. Ndinotaura kuti vanhu ivava vatsaurirwa kuna Mwari, havachisiri vako Satani, hauchina chako mavari, muzita raJesu Kristu. Vava kuverengerwa kurutivi rwevanhu verudzi rwaMwari, muzita raJesu Kristu. Ndinokutendai, ndopambiri kwamuri Baba. Hareruya, amen. Makorokoto. Ndinoziva kuti waropafadzwa. Regai ndingokupai zviziviso shoma shoma tisati tavhara. Chokutanga chandoda kukupai chiziviso ndechokuti mufudzi Chris vakatitsanangurira kuti mwedzi uno wakukadzi mwedzi wokuprofita, mwedzi watichaprofita. Saka vakatikurudzira, vakatipa dzidziso, vakatikurudzira kuti mumwedzi uno profita. Kuprofita kuita seiko? Kutaura shoko raMwari kuzvinhu zveupenyu hwako, dzingava mari dzako, ungava utano hwako. Taura shoko raMwari. Shoko raMwari rinoti kudii pamusoro pemari yako? Shoko raMwari rinoti kudii pamusoro poutano hwako? Taura shoko iroro. Kuzvinhu zvoupenyu hwako, ndokuprofita ikoko. Taura kumhuri yako, iti vana vangu vachadzidziswa naJehovha, rugare rwavo ruchava rukuru. Taura saizvozvo, usangoti vana vangu mapenzi, vari kunditemesa musoro, vari kundinetsa. Aa, taura kuti vana vangu vachadzidziswa naJehovha. Saka mwedzi wokuprofita, dzidzira kuprofita ikoko. Takataura tikati Bhaibheri rine zvidzidzo zveRhapsody rechiShona raakuwanikwa. Saka taurai nesu, tigare taziva kune vanofarira mabhaibheri iwayayo. Handingatoti vanofarira mabhaibheri iwayayo, tose tinofanira kunge tina mabhaibheri iwayo. Hareruya! Zvekare takati tinokurudzirai kuti musangopinda chechi, musangopinda chechi ino muchingopfuura saizvozvo uchinamata Mwari. Unofanira kushumira Mwari nyange nemari dzako, neufumi hwako, nepfuma yako. Chinhu chakakosha ichocho kuti uite. Saka patinoita minamato sezvizvi, nguva yose yatinoita minamato sezvizvi, ronga kupa mupiro pose patinoita munamato, nokuti Bhaibheri rinotaura richiti musauya pamberi paMwari musina chamakabata. Saka ronga saizvijaidze tsika iyoyo yokuita saizvozvo. Rongawo kuti zvegumi zvako unobhadhara. Taurai nesu, tinokuzivisai zvichibva nokuti munoshandisa midziyo yakadii, nhare dzakadii. Tinobva takuudzai kuti kana mune mudziyo wakadai, munogona kupa mupiro wenyu nenzira iyi, kana mune mudziyo wakadai, munogona kupa mupiro wenyu nenzira iyi. Hareruya! Zvakanaka, Mwari vakuropafadzei. Tosangana zvakare musvondo rinouya. Chimwezve chandisingafaniri kudarikira ndechokuti zvidzidzo zvekuvamba zvakatanga. Takatoita chidzidzo chokutanga musvondo rapfuura, taakutoita chidzidzo chechipiri musvondo ratatarira rino iri, ratatanga rino iri. Saka kana wanga usati wabatana nesu, batana nesu, nguva yacho ichiripo. Hareruya! Zvakanaka, moropafadzwa, muva nesvondo rakanaka. Tosangana zvekare svondo.